Bidara mambo mtasi. Kamera rombe bidara mambo mtasi. Hizo ndio shukrani. Hizo ndio tawa hizo. Dikanya pasha patone moto. Marari basi. Muno gari iko paswa kwa machera. Machera da wana. Mungu wande iko kusema. Karai pachera. Udara wote. Ayo. Kama moto chera hizo moto. Historia hizo. Paswa sana. Dinonzi Washington Shere. Nalao manga como isso há tempo December. Akawaya mas natural sana. Jadi omba baca kasi ngombe akasiwa tuwana. Sana chakula. Tatao ya sura sana kai ono kuna sembea kwa sioni so emba. Atuani wali. Tena upenzi. Sakati pinda kwa miti yangu ya tena. Kuna abantu banokara pamba kwa. Ndena tema miti. Azani sebuti chausa kwa. Wakati mwa chitubi. Ndani la kulima. Sisi wale wakatanga wafona. Kumbura titi limekunda kwenye. Kanzi sana ndio kwa zati zili paka mama msana utara. Ini takadzoka umba kwa Christmas. Sio umba kwa Christmas, akafona ngata. Abatori pano kutwala ini. Walitoito. Then takadzoka msa 26 kaina tikawaona. Sekuru what's going on lanza ini atizi uti makapuwa munda. Makapuwa bekugara. Makapuwa ni munda here. Ndomendo itakapuwa. Ndinakuza kuti kana ukapuwa bekugara kureserve kumunda inoto. The other thing that seperti data sangat takut kalau jangan ngomong aja aku pakai guluang, pakai bawa beli beli. Data cara takut data, at least pas ramu mana ibu main beli. Kita kalau pun nama ibu kata mana orang kata aku, utaranya ibu semua ibu aku har, mana pun terus trokan sih, ini ada cara. Dan mau is okay. Jaja kawati seperti mira ibu jaja cuma mesti kita nggak takut sama jangan. Pasti orang masih terjadi masih pindah masih. Okay. Mimi mama sekali. Aku pun mama indah. Pakai bawa beli. Bawa beli nani. Nasa mambo das. Aku longe. Indan surga sawa 44 years ago. Mimi wana zamani nditofuza kakuzani Mukanda. Mukanda ubai. Mapo ndi mukanda. Siko kane. Mukanda. Saka wandise kurana. Siko chawa. Oh, ai. Okay, gara apa? Damira pamberi pedera mambo mtasi. Damira pamberi pachangami. Damira pamberi pedera mambo mtasi. Damira pamberi pedera mambo mtasi. Zvisa zvino zvechikwadi. Zvese ndezvechikwadi. Ndikanya pacha patwa nemhosva. Kana ndanyepa ndobatwa nemhosva. Mwari andibatsire. Mwari ngaandibatsire. Singa mtano. Wabereki wao ndio wakapiwa late. Wausina uzo ngawataura ndepekuti mambo akakupa relationship yake na Charles ndeipi? Ndi baba nemwana here ichi, so that kwasi ku understand how is Charles coming into this case. Yes. Ipa wenda ndichiri mwana But what's the relationship? Yes, sekuru wako na Charles. Charles na sekuru relationship yao ichi. Akakupa ile kaneka na Charles. Ndiye nani? Yes. Sekuru wako nataka
Mutanga. Awa sekuru ndikuwa ndisi muzukuru kuna sekuru Kanika. Uzukuru ulipaidi. Uzukuru kuwana wandoza wane wanasikana. Ne uzukuru kuti wana we wana. Andituona. Muzukuru ezi Wana wana. wakomani. Alright. Saka ndiye anasiku ndiye iwe unomtani ndisekuru. But imi panandodoti pamuti ndipe kuti ndondiziye kuti imi machimakapihwa nakaneka wabereki wenyu wakapihwa nakaneka ndopanaita ndiziye kuti Kaneka naCharles relationship yakaneka naCharles yakamira sei, because ndiyo iri kupa Charles simba rekuti ati apa ndikuita sei ndikutora Charles nditsanangurira. Muziya nditsanangurira. Tipeni uno. Pamusoro Changamire. Ini ndiri mwana wakaneka. Ndiri mwana wemunin'ina wakaneka. Ndiri mukanda. Okay. Saka akapa wazukuru ava lendi ndiya Akapa lendi. Ndingangoti ndiana baba wangu. mukati ndingangoti Ngekuti munosiya tiri hengi. okay uri mumhepo. Right. Ndingangoti ndi baba. Ndingangoti. Aiwa ndi baba. Baba upi nawo munini wakaneka here kana wakaneka? Nicodemus. Munini wakaneka. Munini wakaneka. Yebo boni. Imimi. Yes. Relationship yenyu ni awo iri papi? Inini ndingangoti mwana Mutanga ndinongoti wazukuru. Asi wanoti maiguru wake ndiwe ndinoti muzukuru mwana watete wana baba. Kana kuti ndichitaura kuti ndataura nawo ndiwe ndakatokonfirma ndikati paripo zvino good luck muchiripo. Murikwanzwa mukadzi mukuru wakaneka nababa wangu ndio wakafamba muzukuru wawo chilendi muzukuru wawo achema kuti ndikudawo pekugara. Murikwanzwa aibva wadini aibva wapawo pekugara Pasina minda. pasina amumunda idhiga asi haana kuridini haana kuwapa rese ai. No, because kana makudaro manje it becomes very confusing. Because why don't it become so confusing? Ndikuti kana muti munhu akapiwa dhiga asi haana kupiwa pekugumira. Kuti Harina bounda. akapiwa dhiga asi harina bounda. Ndine madhiga anokwana 4 akapera kuwa wazukuru asi havana kupiwa dhiga rese. Ndine wanga ari murero akapiwa chidimbu kumwe kwacho kuri kurima uchizoya rimwe racho futi rikapiwa futi muzukuru nguva yehondo achidzingirirwa maplaza ari muzukuru wemukwasha akazi garawa uchizouya awa ndiwo akatotanga kupiwa madhiga iwavo vachidimburirwa havana kupiwa kunzi munda wako akwete. Kana waona kuti iwe hauchakwani iwewe ndiwo unotosarenda kuti ana sekuru makaita makatichengeta isusu takudini takuenda pamatiri patiri kurima hatichakwani ndozvazvo. But then kana yadaro manje handizvo. Saka akachizokupa iwe imimi ndiani? Inini takagara baba wangu fanira iwo wangu kugara mudhiga rababa wangu. Muropanzwa takaparima wakungati from 73 or 74 takarima tikabata patrade nifunga pato no almost 50 something years. Wakapuwa. I'm sorry, 1980s. 82. Because challenge ndikuti pamakapiwa uyanga ari mberi chavo. Then Charles wazoziya sei mukana kana anga asina. Charles ndiye anofana kundu.
Zitando kama yangadzi. Inini muri ndoiziva kubva kare ndichigara pamba. Mundo pandika. Burikidza nemunhu akazokumbira kuti kugara vamuna 2003. Tiri mwana kwamanyangadzi, tiri manext door na Sheri. Kubva vachigara kare, ndoziva vachigara ipo pamuchapawo ipapo. Munda wavo wanga wakakomberedzwa newaya wese, waya yakazodiwa kubudikidza papa ine mishanda igarapo. Sekuru avo munda wari kutaura nezvavo kuti munda wavo wakasopiwa nasekuru kumba kwandakaroorwa inini. Ende zveshuwa kwauri kutaura kuti munda wairima uchigumira hafu, ndopazivo zveshuwa kuti ndokwangamba iwo wairima uchigumira hafu, asi ari madhiga maingiro achigumira pahafu. Asi kubudikidza kwemunda wakwasheri waitorima, munda wavo wese wakakomberedza waichezozvekuti yazobiwa pamunda wavo wese wangori mukuru kwamanyangadzi. Ini chingogarawo makore andakagara iwowo kubva muna 2003. Sekuru vangu vasikagari kuno, vatogara kuHarare, vakazouyawo kubva kuHarare. Sekuru wavo baba vavo vachipo, vakatogurirwawo kwavari kugara kwavakanowaka stendi yavo. Ini chingogarawo panzvimbo pandakagara. Saka ini ndokuwa handoziva kubudikidza nepamuchapaneri handogara. Ane mvuzo inavhura ndati kana wanga wasipo mambochaza pakaloketwa minda then migano makazoziya sei kuti mugano uperera? Kubvunza inini inini ndingati changamirika, inini ndinoti ndiromupa yakamukanda pauri kugara pakatanga kugara tete wangu Zindi before isati yatanga. Tete Zindi achienda ndo pakazouya awa mai wavo achipuwa vachigarapo. Ngati iwo wari kutotaura zvekuma-80, inini ndotoona kutoti zvaiti zviri zvekuma-70s. Ndo vanhu vakatotanga kugara. Wana ng'amba wana sekuru wake avo wakazotouya 76 u77. Hondo yatsvitsviridza kupurazi maota ari mukwasha wajeni, ari ngangoti ari mukwasha wajeni, mwana wababa mukuru Kaneka. Zvikanzi ihama kai, saka tagara takaziva kuti ihama. Kana pawakapuwa hatina chekutaura kwakuri kuchengetana. Inini ndini ndikunyatsa kuziva, asi makupirwa wakaita wana baba nana mai wawavo nemuzukuru, aiwa isusu takatirowa pere pazviri. Ndingatonzwa kwavari, iwo ndo wangatonditaurira umbowo. Because nyaya yakunesa ndekuti andikuruwa imi muruti pawakapiwa nezvii zvese iwo ndo wangatotaura, ende iwo zvauri kutaura wari kuti munhu takapiwa wese. Inini pandinokuramba changamire from 70 kana kubvira tete wangu wari kuZindi hapana kumboiswa waya. Ipapo ndinoparambira, hapana kumboiswa waya zvachose. Saka uyu uri kutaura uri kufakaza unyepa. Ari kutorinyepa ngokutoti dai kuri kuenda mugiraundi chaimo, hapana kumboiswa waya kubvira Zindi aripo kusvikira iwo wagare apo, hapana kumboiswa waya. Saka mamakari maimagina yande hapana zvimbuya hapana zvirongwa idhiga wani iro dhiga racho saka wanga wachimbori makuru. Ini handina kutombowataura muromo wekudzinga kana wekutaura kuti ndakukutorera mundayo. Pawanga uri kugumira patebhura kubva ndamuvhuwa kuma 2 meters 3 meters pandatanga kurima wakwanga wasiri kurima. That is what I did. Ndikuti ndakaona kuti ihama dzedu wakakwanana nana baba, asi handisi kuziva kuti izosvike kuno iwo ndakadzisasa nawo wari 2 tikatoonesana, asi zvakazondishamisa ndichiona samonero apo. Vandatoona kuti ano apa paita iye wari kutaura maiguru wavo, ndakatofona ndikatotaura handichasvika kuHarare. Kana iwo morning ino ndatotaura nasabhuku ndorikanda ndikuada tobva tautaura ngangarafu ndatoti vanatotanga kufonera muzukuru zvikanzi sekuru ndikatotaura kuti nhai muzukuru nyaya yamakazoipedza sei newanini hanzvadzi dzako.
zvikanzi asekuru makuda kupa mai hani BP yokuti tensheni ina mai nowadays haina kundinakira, muri kupanzwai? Ndikati ngapaipai makataura kuti wakangopuhwa pekugara chete. Ndikati kuone newaningi nehanzvadzi dzako wakazovataurira here kuti ndozvataura ngai, muri kupanzwa? Ndikatoti zvinokwandiriyo zvinezvika ndatofonerwa nechikotsi chamambo, saka ndakudini, ndakutoona kuti ndingaita sei, muri kupanzwa? Pandatotanga kurumba kuti ndiwe pana. Ndo maziri andinoita inini kuti mafirwa wakaita kwakaneka kwacho umwe ari kundiana nezvanyaya apachistorina aripo ndingangoti ndimaipokoto asi ari kusapi. ini kusaidwenino anozivawo nyaya idya wasara ndio maiburu walipokuwa masabu gazi akakuwa bozi yatire kuti makapuwa pesa here kana kuti makaditurwa nepakati hati ndo ichiripo ndakapuwa pesa here kana kuti akazi kunoguma pai pakati pamusoro wededare ramambo Mutasa makurukota machinda ndivo vese varimo sasabu kumanyangadzi ndiko kuri kunetsera nyaya iyi. Inini kudare kwangu yakambouya takaitadza kuigadzisa nemhaka yekuti kwazvakatangira hatina kukuziva zvinhu zvakaita vanhu nyaya yavo wari wega kwavakanga vari vachipana vari vaviri. Ndakazozvizivawo kwaakunetsa kwazvakuita kuno, saka tati hatigoni kuti tifambe nayo, ndosaka taperekedzana zvapana tatendana. sabhuku angomire sabhuku wakaenda treni yekuvhalinochi Andi wakaenda kupasi makaenda inini chandakaita ndechekuti ndinongotumwa ndakamirira baba. Alright. bozi sabhuku akaita haziwika aitori negligence on duty bozi muri kuti mambo ngawo yatorani hatina sabhuku ndozvamuri kumhanga because ukati hauzivi maissues eland iwe uri sabhuku muconstitution of Zimbabwe makanyorwa basa rako Ichokwadi. ziva zvakapose kuziva unotonobvunza apa zvandakaona zvapikicha iyi apa zvakamira uziwe bozwa yamudare munomuda uzivi pamusoro kare akanga ari sabhuku baba wangu anga ari sabhuku wogosi bamukuru wogosi kudhenya kudhenya muna 2000 angari aishanda nawo boko baba wangu ndo anga ari sabhuku aishanda nawo boko ndiani wamwana waishanda nawo alisaba waishanda na Kenneth Murenzi na China. Asi Kenneth Murenzi achiri iye ndiwatulea saka what you can do nakuti wakomana wambowe waone rejection mutanozva asi pakuya wakomana ndida kuti sabhuku afana kunge aripo then ishe afana kunge aripo then uyu murenje afana kunge aripo then kana paine futi umwe munhu handiti nanext door unoziva nezveipapo wanofanira kunge uripo then but munozouya kunomakuita feedback yezvo kunenge maona kuground. I want those people mawitness vaone kuti vangowani so that tikwanise kuchinyasa kuona kuti nyaya yakamira sei toigadzisa sei because pamwe pacho chinge chiri chinhu chemhuri chisikatodi kuswera vanhu vachitenderedza because inini dai mamakashandisa chinhu chinonzi domestic remedy kuti muri mumba semhuri motogara moonesana hapasina nidi kumbosvika kupi kuno and in this case patoda sekuru muzukuru relationship saka iripo pamwe pacho ndekuti dai makataurirana chaivo chaivo paukama and kana munhu wamboita 50 years wakataisa chinhu usina basa nacho after 50 years wozotanga kuita basa nacho handisi panotanga kuita mubvunzo yakadii yakawanda and 50 years itime yakareba handisi
50 years itime yakadii yakaribesa ikuti kuti uzonyase kuona wanhu zvishwa wanozoziva zvakaitika patime iyo wanokwanisa kunetsa kudii wakwanisa kushayika then kana washayikwa nyaya yacho inodii inotanga kunetsa kuti muipedze kuti munoipedza sei saka kana yadaro inenge yakuchida kuita sei kuchiwirirana navo taudzana kokudii kokuwirirana motosvika kuti mane chii pane solution but for now ngatimbotsvake timboone vanodii waziva aripo vanoziva nyaya yacho tonzwawo zvavanodii zvavanoziva then touyawo paground toona then after that we make a decision ndizvo mukodzika rinooma I don't know, Tuesday notitia tese mukuenda rini hamukwanisi kuti mudzike kusani makuseri mangwana kuti zviite convenient level watora sachite makuseri mangwana what time 8 o'clock munge mambo pamutani wanhu wawose then tibataurisa like ande